Kweduno mabuja madoka chere tauya nadzo nhau dzanyasi zuwa rochigumi nonhatu mumwedzi uno waiye chikumi. Ipapa tikaiti tandeno nhau yanyasi chamisa goreketa kuti kwai ndinobhukura ndiri kunyora ari kuburika makuno yano chaiwo garai makateya maziso mugoriverenga. Kwai munhu wese anofanira kuti ariverenge kuti aone zvinofana kuitika. Zita robhuku rakatenzewa kuti Citizenocracy, a leadership by and for the citizens. Rekaiti goringa kuona ipo richaburika paribe zvimwe zvachireketiwa nozvaro. Wamunangarwa waparura dzimba makumapfumba mweno nanhatu dzomapurisa wanochengeta wakuru. Mapurisa opa Tomlinson Depot pokare wabva watoritenza kuti kwai ZRP Chimoyo ndora zita racho. Ipapa tikaitione munondoona zvinoitika izvizvi wana chiremba wanopuwaba dzimba dzakaita kudari wamwe wese wanopuwaba dzinondopuwa zvinoita kuti iwo warambe wakachengeteka wakomana pakaita kunyangariwa rikaiti rambe tichiringa. Wozeki wari kuti iwo wanhadzirira manji kunyoresa sarudzo zuwa ramangwana kuinsiza yodzauru insiza north kubhinga wadhi yochina kwagutu yomabuda zuwa gutu east pokare no Chipinge kanzuru wadhi yochishanu ikweyo. Zeki wati haiwa kauye henyu muvhote zuwa ramangwana. Tikaitiringire kuti zvinopera sei ipapo. ZANU-PF wari kuringira kuti vachahwina hese kuita kutsvaira chaiko sokureketa kwawo. Dare guru munyika nyasi richimiriwa namutongi Manyangadze ratiro kamutemo kaye kanonzi Patriotic Act pachirungu. Kwai kano zvimwe zvinhu zvisiri pamutemo ipapo zvinotyora kodzero dzowanhu. Tikaiti goringa kuona kuti zvinopera sei zvichatekaidziwa sei, asi tiri kufara kuti wane zvawareketa zvakadandi ichokwadi chaicho. Ipapa pokare nyasi makuno yano izvezvi wari kutoita kudzimura mwoto wana madzimura moto waye waenda pahotera Midlands Hotel. Ipapo pakaita kunyangariwa mwoto wasimuka heno kuti wabvepi mhanduwe ukagwarasha zvinhu zvizhinji. Ipapo toramba takaringa. Hobe nauro masvingomira wari kuti iwo kwai mukuru womapurisa kurowa gwero aenda kuna Patrick Cheza akati iwewe goreka ita zvauri kuita zvokupemberera kukura kwambuya wako wana makore 112. Kana chiri chokwadi ichi heno mabuja kuti munozviona sei, asi wari kuita kunyanya chaiko. Rekaiti rambe zvedu tichiringa kuti ichapera yakaita sei. Kwai wachiwenga waenda kuZambia watumiwa nawamunangarwa kuti warekete naye akaenda ichirema akatoti ndiri kuimbisai kuti inini ndichaita zvokusenzesa masimba omutungamiri wenyika presidential powers pachirungu panhau yokuikiwa kwaiye Edgar Lungu, asi ndichaita kuramba ndichiita kureketa akatomukanyai nowanhu mhuri yekwaLungu kuti tiite kuwirirana. Pakanyangariwa idi zvinonetsa kwaMugabe kuriya zvakamboitika munangarwa achinetsana nomhuri yaMugabe kusvikira wamuita kawerewere. Kuno kuZambia mutemo unonzi unoreketa kuti akamboita mutungamiri wenyika wese anoikiwa munzvimbo ibodzi. Kunoreka tigoona ipapa kuti zvichatekaira sei. Tinenge tichiringa tichikunyepai. Muzinda weZimbabwe kuPretoria wagoreketa kutoti aiwa gorekai kuvhunduka no vhidhiyo rikuburika richireketa kuti kwainde ambassador Godfrey Chipare kwai aiwa bandiye ari kuita ari kureketa pavhidhiyo rikuburika richireketa zvakaita kuwanda kwaigosiyana inaro gorekai zviterekera. Kuno mhuri dziri kuhwadziwa mhanduwe izvezvi wapwere wavo wari kuziva kuti woita sei, naiwo wari kuziva kuti woita sei. Kwai kachikoro kanonzi Destiny Achievers College kagoita kaenderera mberi mhanduwe nokuwaita kuwabira wanhu wakabhadhara mari inosvika zviuru 12 zvomari yekuAmerica wakisaya kuti woita sei, nokuti pawakabhadharapo wakabva wandonzi takunyoresai kuchikoro choCambridge kuti wanyore bvunzo wachinyepewa hawo gore rapfuura
gore rinopo kare wakanyoresiwa bvunzo dzomanyepo mhanduwe wakaita kunyanya, zvinoita kuhwadza chaizvo. Rekai tirambe tichiringa kuona kuti ichapedzwa yakaita sei. Kanzuru iyo kwamakoni kumamisha yagoreketayo kutoti tikuda izvezvi kuti tiite kubva panotanda mwedzi wambudzi mhuri yese inenge iri paumba parisina chimbuzi yakutobhadharisiwa $50 ocho upenzi. Aidiwi unobva waita kuzvisaya kuti kohoko naye vanhu vachiita kudando. Rekai tirambe zvedu tichiringa, asi zvinoita kuhwadza. Bhangi ronyika ragoreketa iro kutoti kuseenzesiwa kwozigi kuramba kuchienderera mberi ende kuri kuramba kuchiingidzira, zvokutoti ipapa rakatoreketa mabhengi kuti waise mazigi atande kubuditsiwa pamudhuri pama-ATM. Rekai tirambe tichizviona izvozvo kuti zvichaitika chere anenge azoenda kotora mazigi pa-ATM mhanduwe mogotinyepawo tigoyatorawo tese takawanda. Chikwata choDynamos charamba zvokutamba kumutambo uyo CAF chati haiwa bahwendo huno hwiba mhanduwe tikuzvidaba, tanga takanhadzira kuti tikone kugotamba mutambo izvi zvino, nekuti tikaenda kotamba ipapa tinenge kundoita zvokuita kuperekedza wabi yedu, tikuzvikona bahwendo huno. Zvaita kunyadzisa chaiko. Rekai tione kuti zvichapera sei ipapa. Ukuwo wari kuburika iwo wakuru wenyika wachiburitsa mapikicha wavari kuti inhandare yeNational Sports yakuda kupera kunhadziwa. Idiwi tinoita kujairiwa nevanhu wavo. Rekai tione zvedu kuti vanopera sei. Koka paribe chisingapere, paribe nguva isingasvike. Rekai tirambe takazviringa. Toringa dzirikitika pasi rese kureketa kuno kutandira muSouth Africa kwai musangano wagaunzika tomukanyai naiye Cyril Ramaphosa uchaita kujama rinoita mamiliyoni 100 wakomana kuno mapata anopikisa hurumende ari kuti kana muri kuda izvozvo siyai tiseenzese mari iyo zviite zviri nani, zvitori nani tibatsire wapwere wari kutambura mari yocho kuja kuzvikoro nokudidi kana kuvaka mazambuko chaiwo anoita kuti upenyu hwevanhu hureruke kumapfanyaku. Rekai tione kuti zvichatetekewa nani izvozvo. Kwabatiwa kuti kuno mumwe muIndia anonzi Raju Singh ndiye ari kutekaidza padandemutande nyaya dzomanyepo dzinochokuita nyika yeSouth Africa. Hino kuti mhosva yachenjei kana kuti mhosva yeSouth Africa kwaari njei, ticharamba takairinga hedu nyaya yacho kuti inopera sei. KuBurundi bato rinotonga ikweyo rati rahwina yese nzvimbo dzinosvika 100 dzomudare reparamende, kwai paribe kana ibodzi yahwiniwa nomapata anopikisa wari kuzhamba kusaya zvekuita ukomana, pakaita kunyangariwa chaiko. Kugana kwaita kuroyiwa manja, wanhu wafara kuAfrica kwese, wanhu wari kufara kuti kugana kwanzi kono hurumende kuchiribe munhu aribe kuita PhD rokufunda achazvitenza kuti dhokota chakati wakomana zvikagoitiwa kwedu nyangwe naiwo ana chombo wamunoziva ana muzembi wese iwawo wanoita kutsvaiwa mhanduwe nekuti waribe kuzvifundira eokamu. Rekai tigoona kuti zvichasvika chere kwedu no. Ipapa wanhu kukinya wari kuita kung'ara mhanduwe wamukapo kare wanhu wari kuratidzira nonyaya yekupfa kwaiye Ojwang akanga ari kadzitape aripo kare mumwe wanhu wakanga wasungiwa wakapfira mumapurisa. Burkina Faso iri kuroyerwa manjano wazhinji kwai watora migodhi 5 mhanduwe yogoridhe kuti waite migodhi yonyika. Rekai tione izvi kuti zvichapera mushejere kana kuti zvichapera sei, ticharamba takaringa. Ipapa nguva dzomanhoko takarara nozuro wakomana waIsraeri wagotanda kubhomba kuIraki wakabva wauraya wakuru wemasoja 3. Wari kutonzipo kare waita kuti panogayiwa nyukiriya paaite kutsemuka zvokutoti paakutoshisa izvezvi. Rekai tirambe tichiringa kuona kuti zvinopera sei. Iwo Iran wari kunzi watotandawo kare kusimudzira kurwisana nowaIsraeri. Apa ana America nana Britain nedzimwe nyika dzokumadoka zuva namaJeremani
wari kuita kusimudza zvombo zvohondo manduwe, kuti tiri kuzvidaba zviri kuitiwa noIran, regai tirambe tichiringa kuti ichapera sei iyoyi. Asi kumagumoku zvakareketiwa nayawe zviya, kuti mukaona hondo dzakusvika dzakunyanya dzakusimuka, kufungirana kwehondo kwasimuka, moziva kuti ndamumhera. Ini nadzirisai nyaya dzokunamata dzidzi zviite zvisvino. Manyasi mabuja regai tigumire pano, ndini wenyu Mhanduwe Onawo.